Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Nasi tiri kubudiriro kwaitika nyaya iri kutyisa, nyaya yavhundutsa vanhu vakawanda. Mukadzi wamuri kuona ari papicture iyo aonekwa ari pamusoro pemba kubudiriro asina kupfeka. Mukadzi uyu ari kunzi abva kuwadzana, uko paasvika achisvika pamba pamuri kuona ipapa akabvisa hembe akakwira pamusoro perufu. Vanhu vazongomuka makuseni vachiona munhu akagara pamusoro pemba. Hazvisi kuzikanwa kunzi anga achitei, asi vanhu vakawanda vari kufungidzira kuti mukadzi uyu angava ari muroyi. Saka pari kunzi vanhu pavaona mukadzi ari pamusoro pemba vatraya kuda kumubvisa. Pana varume vazama kukwira pamusoro perufu vakatraya kuda kumubvisa, asi athiretena kuzvikandira, kuzviwisira pasi. Zvinova zvinhu zvaita kuti vazomusiya akadaro. Saka pazoya mapurisa ndovakwanisa kumuburutsa pamusoro pemba. Saka pari zvino mukadzi uyu ari mumaoko emapurisa, and information yangobuda yaburitswa necousin yake yanga ichiti mukadzi uyu anga achigara kuSouth Africa and akauya kuno kuZimbabwe musi weFriday. Saka cousin sister yake yanga ichiti mukadzi uyu aipota achiatakwa nemweya yetsvina, izvo zvakonzera kuti apinde chechi yaipinda kuSouth Africa, asi hama dzake dziri kuti dzaisanzwisisa chechi iri kunzi iri muno muZimbabwe zvakare kwamachipisa, ende kuri kunzi paakauya ndiko kwakange aenda kuchechi uku ari kunzi akazongoshayikwa. Saka kuzomona kubudiriro vatoshamisika nekuti vanga vakutoenda kumapurisa vachida kuripota kuti pane munhu akashayika. Saka nyaya iri kutyisa guys. Muridzi wemba ambobvunzwawo asi tozivawo kuti munhu yapinda sei mumba, angozongoonawo munhu ava pamusoro pemba. Saka inyaya yatinenge tichikontinya nayo. Please subscribe to our channel. Tinenge tichikuudzai zvizere mushure mekunge tanzwa kuti mapurisa vati chii, uye tichinge tanzwa kuti ataura kuti chii kumapurisa, tinenge tichikuupdatai panyaya iyi. Subscribe to our channel.